Ndinokukwazai hama muzita raJesu, amen. Mwari ngaakudzwe nekuda kwekuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Vatipa umwe mukana wekuti tinzwe Mwari vachitaura nesu. Toda kutenda nemukana watapiwa wekusheya kubva mukati meshoko raMwari. Nhasi ndoda kusheya nemi kubva mubhuku ra2 Samuel chapter 23. Changoverenga verse 8 because ndo panotangira nyaya, verse 8, 9 na10. Just these 3 verses. Pane nyaya huru inoitika ipapa, just these 2 verses, 9 and 10. Saka nyaya iyi itoda ndo yatichatora kubva pairi, nditoshawa kuti Mwari vataure nesu kuburikidza neshoko ravo. Mukati menguva ino ngaitirege kupedza nguva kueraura newaThodhu naye. Right. Ndichaverenga panapa muchishona 2 Samuel 23 verse ya 8. Ndiwo mazita emhare dzaDavid. Joshebi Bashebet, Mutakemoni, mukuru wavatariri. Iye wakanga ari Adhino muEzini, wakauraya vanhu vana mazana masere nenguva imwe. Wakamutevera, ndo pakutangira nyaya yedu manje. Wakamutevera wakanga ari Eliazari, mwanakomana waDhodhu, mwanakomana womuAhohi, mumwe wemhare nhatu dzakanga dzina David, musi wavakavamba vaFiristia. Vakanga vaungana kuzorwa, varume vaIsraeri vakabva. Iye akasimuka akabaya vaFiristia kusvikira ruoko rwake rwaneta, ruoko rwake rukaomerera pamunondo wake. Jehovha akavakundisa kwazvo nomusi iwoyo. Vanhu vakadzoka vachimutevera kuzopamba koga. Dai Mwari vakomborera kuverengwa kweshoko ravo. Ngatitsinzinei tinamata. Baba vedu vari kumusha wekumusoro kudenga, rumbidzwai Jehovha nekuti ngoni dzenyu dzinogara nekusingaperi. Maita enyu Mwari nemukana wekuti shoko ritaurwe. Maita enyu Jehovha nemukana iwoyo wamatipa wekuti tidudzire irori ivhangeri. Taishuvira Mwari kuti risaenda rodzoka risina chunhu. Sekutaura kwenyu ngarishandure upenyu hwedu. Imi makavimbisa kuti pamunosimudzirwa munokwevera vazhinji kwamuri. Tishepei Mwari, tiumbei, tive vanhu vamunoda kuti tive. Uyu ndo munamato nemukumbiro wedu muzita ramuponesi wedu Jesu. Taurai nesu, varanda venyu takateerera. Amen. Right, musoro wemharidzo ino unoti mwana waDhodhu. Mwana waDhodhu. Ndo musoro wemharidzo ino, ndizvo nai. Mwana waDhodhu. Ndibatsireiwo kuona vadikamwe mukati menyaya yataverenga pana. Taverenga nyaya iri pano ndokuona kuti pakanga paita hondo. Paita hondo pakati pavaIsraeri navaFiristia. David achitungamirira hondo yekwaIsraeri. Zvikanzi panguva iyoyo hondo vakati vavambwa. Hondo yatsviriridza, varume vekwaIsraeri vakabva. Varwi vakadzokera kumashure. Murume anonzi uyu mwana waDhodhu akasara ari ega, Eliazari. Asara ari ega mwana waDhodhu. Zvikanzi akarwa zuva iro ari oga, ende akauraya, akarwa, akakunda. Zvikanzi kusvikira pakurwa kwaaiita, ruoko rwake rwakasvika pakuneta. Ruoko rwake rwaneta rusisina simba, zvekuti akanga akuda kusiya banga raakanga akabata rairwa naro. Ndokuzoona kuti nyama yake nebanga changa chinhu chimwe. Saka banga neruoko, it was now one thing. Saka as he was swinging his hand, he was now swinging a sword. Parikubatika here. Kusvikira auraya vanhu vaita mukata. Zvikanzi varume vekwaIsraeri pavakaona varwi vekwaIsraeri pavakaona kuti hondo yarwiwa, murume akunda, zvikanzi vakadzoka, kwete kuzomubatsira hondo, but vakadzoka kuzopamba koga. Vakazongodzoka kuzongodya, kuzongotora loot. Parikujeka here. They just came for bounty. They did not come for help. Havana kuya kuzombomubatsira. When he needed help, they were not there. When he needed support, they were not there. Parikubatika here. When he needed people to cheer him, they were not there. When he needed substitution, when he was tired, there was nobody to substitute him.
mwana waDhodho. Akarwa zuva iro kusvikira ruoko rwake aindibatsireiwo ndimbotaura nevechidiki. Ndofunga even vamwe vakuru vakakura makore angu vanoziva vachiona mafirimu ana Arnold Schwarzenegger. Takamboona firimu rainzi Terminator. Chimunhu chaiti chikapfurwa chikadamburwa ruoko paimera rumwe ruoko rwaichinja kuita banga. Ndibatsireiwo kuona mubhaibheri panapa mwana waDhodho akachinja kuita Terminator achirwa, and he did not realize that he was now a machine. Simbi yakanga yamunyama, ruoko rwake rwanga rwabanga achirova achirwa. Ini murume ndomusarenda. Varume mhare dziri kutaurwa nezva, vamwe vakauraya 800, vamwe vakauraya, iye uyo akauraya vanhu vakawanda chaizvo zuva iri. Ende ndibatsireiwo muroziva panyaya iyi kai kuti umbonyatso appreciate. Ekaimbokuudza kamwe kanyaya kakaitika kwandiri. Ndichiri muyuthi, chiri mukomana wechidiki, zvinhu zvaisanyatsobatana zvakanaka. Saka apo ndandiri mukuru wevayuth, ndichida kuendawo kuyouth camp nemayuthi angu, zvinhu zvisina kunyatsoita mushe. So pachechi ndokutaura nevamwe madha vakati mukoma Manyepa. Ndandada kutaura zita ravaindidaidza naro. Vakati mukoma Manyepa, ndine kaganyo kangu kumba uku kapeace job. Uyai mukangokarova munowana mari. Semuri semi sezvo muri kuda kuenda kumusangano wechechi, aiwa ndinokuwedzerai mari. Ndoda kuti muye kuzondiurayirawo huku. Ndine huku dzangu 50 dzandoda kuti muye kuzouraya kumba uku. Saka mukauya mukauraya mukaundura, ndorega basa ramune muchiita kungodambura musoro nekungoundura huku 50. Ndikati chete zvikanzi vamwe ndosumbovaitira ma50 cents zvangu pahuku, asi imimi sezvo muri kudawo mari yekuenda kumusangano ndakukuitirai $1 pahuku, uyai muzouraya. Ndikati $50 panguva iyi $50 yaishura ka chekuti pano, because trouser kuritenga ranga riri kuma $5, boots yaita $10, yaidhura kuma $15. Saka ukapiwa 50, aiwa unenge wakapinda. Saka ndikati basa re1 day ndatobata $50. Aiwa, izvi ndokunonzi kuchipa kweupenyu kawo. Saka kwakubva ndaenda ndokunosvika kuya ndokunonzi basa riri pano. Saka muurayiro wavaita huku vaidzipfekera mune chimwe chinenge chakaita kavhi kudai, wopfekera musoro wobuda nekuzasi wongodambura. Saka kudambura kwanga kusina lebha kana huku inoti papapa, because kwakuri kungoti bva musoro wakaibata kuno. Kwaona kuti yachuruka ropa rapera rakati wande, wokanda mudhishi woenda pachidhiramu chaiva nemvura inobhoira, wodzikanda imomo wodzibuditsa. Kwakungorova wokanda uko, wedha yaundurika zvakanaka kuti haina asi unenge waundura, vanozopedzisawo kumberi. Ndakatanga kabasa paya, ndokutanga kutora 10 huku ndokuenda nadzo padzaichekwa musoro. Ndacheka ndaisa mudhishi, ndatakura paya ndaenda kudhiramu, ndanotora ndanoisa mumvura, ndaundura, ndasumuka paya, ndadzoka ndatora dzimwe 10, ndamu20, ndadaro. Ndachangobva mu20 ndakunzwa kabhonzo kepamusana kakupisa. Ndakufamba ndakaita kakukotamira, ndanosvika uko ndaundura, ndadzoka iwe, ndasendekera paya kusvikira ndakunzwa tsinga dzemumakumbo umu dzaakurwadza, stepi nepesi yati dzoreke. Ndasvika ndauraya ndamu30, ndanga ndasasasumuki zvedzungu because ndainzwa kakarima. Pandasumudza musoro ndaiona karima. Ndodaro pandakanoti mu40, aiwa kana voice ranga risachabude muromo machiti gwa. Munhu akataura ndichikumbira mvura nekuneta. Pandakanoona kuti 50 ndichipedza, aiwa ndakanyatsonzwa meso umu nemabayo nekachibayo kairova kachibudira kumashure uku, musipo wangu usingachadi kucheuka. Ndandakunzwa mwiri wese nekungouraya huku 50. Chindibatsiraiwo kuona murume akanga ari kuuraya vanhu wasvika kuma 800. Wakomana uyu murume tomusarenda. Ndakava so much interest pakuda kunzwisisa kanyaya yaka, ndokuongorora kuti mukanyaya yaka there is also a sad part of this story. Mwana waDhodho, this sermon
is coming to you kungokuencourage mudikamu. I don't know what you're going through muupenyu pari kujeka here, but semoni iri kuuya kuzokuencourage mudikamu, not to be a giving up type. Ndibatsireiwo kuona muchinda uyu aenda kuhondo ende atobva kumba aondeka kuti tiri kuenda kuhondo. He is prepared for war. He is prepared for everything that comes his way, and he is there to fight. Pari kubatika here mwana waDhodho. Saka ndibatsireiwo kuona muchinda arimo muhondo, haana nguva yekutarisa kuti vamwe kwakamira sei. Nyaya yake ndeyekuita rupande rwake nekuperera. Tine vanhu vakawanda vakundikana hondo dzavo nekuda kwekutarisa upenyu hwavo nehwevamwe. Tine vanhu vakawanda vakundikana vapedzwa simba nekuda kwekutarisa kuti vamwe vari kuitei. Life yecompetition yativhiringidza vakawanda pari kujeka here. We want to be motivated nefailure yevamwe. If we see others failing, then we are motivated. Une dambudziko, dzidza kubva pamwana waDhodho. Even if everyone, vamwe pavakacheda, vamwe pavakadzokera kumashure, vamwe pavakaita give up, iye akaramba, akananga mberi, akaramba achirwa, achingozunza, achienda munondo wake achikacha. He was doing the Lord's work. He never minded kuti vamwe vadzokera kumashure. Kubackslider kwevamwe hakuna kumupedza simba. Instead, kwakatomuencourage, kwakatomupa simba rekuti ndinomira chete kana ndichinge ndafa. Pari kujeka here vadikamu. Asi ndicharamba ndakamira pari kujeka here. Ndobva ndarangarira kamwe kastatement kanorohwa nevafana vekwedu mumastreet umu. Ukavanza vachiti gafa kusvikira ndafa. Tiri tese vadikamu. Ndibatsireiwo kuona mwana waDhodho achiti gafa kusvikira ndafa, achizunza, achirwa, hondo ichi achirova achienda when others had betrayed him. Pari kujeka here. There are some times mudikamu mu life when others vavanokusiya pavanokuyanika, when they expose you. Manga muri mese wani, manga tanga takawanda wani, but unosara uri wega. Zviriko mudikamu pari kujeka here. Pane sometimes when you start something thinking that you are doing it for your fellows and you only realize kuti they don't care about you. Pari kujeka here. That level of betrayal. You leave vamwe vanhu muupenyu. You decide kuita give your life to that one and only. Wobva watosiya kunyangwe necareer, uchiti ndichengete imba. Wobva watodai ndigare ndive nemunhu uyu, munhu anga ari rombe uyu, but ndoda kumupawo sanity. Wobva watozvipa upenyu hwako, and only to be betrayed, only to be left panguva yausingatarisire. Pari kujeka here. Ndibatsireiwo kuona murume achisiyiwa pachomanikidzika. Pari kujeka here. Ndibatsireiwo kuona ndavarara ndaida kushandisa hasire kuchechi ndere kumastreets. Ndiri murozi kumastreets uku takakura tichitamba bhora. Saka kubhora uku taiti isusu rinongotanga, munhu anenge aita mistake anopinda mukati ari 1, isusu tiri 10 tiri kunze, iye ari 1. Saka isite tichipirana bhora kuti chiti uyautore, ukangoriguma kana ukaritora ndera iwewe unenge wawina. Agumisa bhora ndiye akupinda mukati. Saka game iyoyo tine zita ratairitumidza utsvene huri mandiri huri kuramba kuti nditaure zita iroro, but iroro chomanikidza ichocho. Pari kujeka here. Game yanzi iyoyo chomanikidza. Akasiyiwa ari pachomanikidza. Pari kujeka here vadikamu. Vanokusiya uri wega, woenda kunze wotanga kukutarisa kuti toda kuona kuti achaita sei. Anotaurisa, toda kuona kuti achaita sei. Anoda kuzvitora, toda kuona kuti achaita sei. Ndoda kutaura newe mwana waDhodho, unogona ngouri kuzviona kuti vanhu vari kukuregerera sometimes. People want to expose you. They want to expose your weaknesses. Keep on swinging. Keep on swinging. Usatarisa kumashure. Keep on doing the Lord's work. Pari kujeka here. Even if ukasara uri 1 unobvisa chegumi pa church ne offering, ramba wakamira, ramba uchizunza mwana waDhodho. Pari kujeka here. Ramba wakamira ipapo. God is there with you.
You know, in your time of loneliness, in your time of aloneness, that's the best time where that's your making, actually. Vanhu vakawanda vakaita mukurumbira. It was in their times of being alone. It was in their times of loneliness. That's when they made it. That's where big names are made. In loneliness times. Great ideas come when you feel you are lonely and we are alone. Maridzo dzimwe dzatoparidza idzi dzinenge dzakauya mu realization of being alone, of being lonely. Mkomana uyu akasiiwa nevamwe, but in his mind he knew he's doing the Lord's work. Saka Mwari varipo and avamusii because vakavimbisa pane vaviri kana vatatu ndiripo. God has promised. He has never left us alone. Inzwa mudikamu unogona kufunga kuti ndiwe wega wasara saeria, kuti vaprofita vese vakundikana, mafundisi ese atadza, maerida ese avhiringika. But inzwa munhu waMwari, never make a mistake. Iva mwana waDhodhu, iwe uri one. Stand on the principle. Stand for the truth. Even heaven falls. Nyika ino iri kutsvaka varume nemadzimai vasingatengeki, vasingatengesi. Parikujeka here vadikam. Do you have a price? Do you have a price? Yes, they can say in the world, every man has got his own price. But ndikuruwa maridzwa ino mdikamu, ndichida kuzama kumira newe, mwana waDhodhu, mira. Nyika inogona kukusiya mdikamu, nyika inogona kukutengesa, but there is a reward waiting for you. Parikujeka. Murume uyu, hataimbo muverenga mBhayibheri, if it was not for this moment of betrayal, parikujeka, where he was betrayed by the whole army, they left him alone. They left him when he needed them the most. They left him. Wakomana takasiwa muupenyu. Panguwa yatanga takunzwa kuti taakuda manje. Ndobva wabetrayiwa. Panguwa yangu kunzwa kuti panapa ndoda kumboshanda pakambani pano ndakavimbika ndisingabe ndopa wasinga kubhadhari. Parikujeka here wadikamu. They don't know your potential, what you could have been. But panguwa iyoyo, all it is trying to do is to destroy you, mwana waDhodhu. But ramba wakamira, son of Dhodhu, parikujeka, daughter of Dhodhu, ramba wakamira mdikamu. Usacheda, don't give up easily. Nyika ino iri kutsvaka vanhu vanoita give up nyore parikubatika era. Munozwa mukati meupenyu pane nguva dzekuti unosarirwa responsibilities ese. Usara uriwe breadwinner so. Kutoona kuti panapa ndini ndatova breadwinner. Usina kutarisira kuti panapa chingwa chinotodyiwa nekuda kwangu pano. Kuti ridyiwe ndini, ramba hakona kumira kuda kuannounce kuti muchiona kuti pano padyiwe pano ndini. Pano apa ndikasatomira apadyiwe. Hazvidi kudaro. Zvoda kuita kunge mwana waDhodhu. Keep on swinging. Keep on, even if you are tired, even if waneta, Mwari hakusii. Pane rimwe simba riripo after waneta. Because patinogumira Mwari ndo pavanotangira. Tiri tese vadikamu. Paunofunga kuti panapa ndaa right, panapa ndanzwa, Mwari ndo paanotangira ipapo. So ndangoya kuzokuudza mudikamu kuti inzwa munhu waMwari. Panguwa yaunofunga kuti hapasina kwekuenda, panguwa yaunofunga kuti you are now overwhelmed, that's your beginning. That's your making. Your name is being written. Parikujeka, not in sand, but it's being cast. Parikujeka irwadika. Saka ndibatsireiwo kuona pano murume asina kuita give up. Even if he's left alone to fight for everyone, even if he's betrayed by others, he continued to fight. He continued to swing his sword. Parikujeka irwadika. Inzwa munhu waMwari. Pane nguva dzokuti unosiiwa so kuti urere vana uri wega. Mumwe munhu atouya kufurira ngatite vana 5. But wokusiya nevana 5 iva. Inzwa munhu waMwari, never give up. Keep on swinging. Parikujeka here. Vakakukuza kuti uite mutungamiriri. Ndobva vakuita mutungamiriri, nhasi vari kukunyeya. Parikujeka here. Nhasi vari kukuchera. Nhasi vari kukuita backbite. Yet they put you there. Parikujeka here. Keep on swinging. Keep on swinging. Ukada kuzvitsvaga mudikamu, you will lose the battle. Ramba uchienda mberi. Usatsvake makudo mugomo anowanikwa. Parikujeka here vadikamu. Ndibatsireiwo kuona muchinda
aigona kupa mareasons akawanda kuti no, this battle we were supposed to be a team. We were supposed to be a team in order to fight. Because we failed to be a team, that's why ndava pandira. Une mareasons akawanda munhu waMwari ekuita zvakaipa. Unawo mareasons akawanda ekutadzira Mwari. But don't give up. Keep on swinging, mwana waDhodhu. Ramba wakamira pa principle. Pari kujeka ere wadikam. You have so many reasons dzekuita single mother. Uchasanyika so zvayakaita uroko rwataura kuti Mwari, ini ndiri kungodawo mwana chete, ndiri kungoda mwana hangu, ndiri kungoda mwana. Vanhu vese vapera kuroorwa vezera rangu, vamwe vaperawo kuroora, Mwari ndasara ndega. Wobva wati zviri nani ndingopiwawo mwana kusango. There are so many reasons yekutadzira Mwari. There are so many reasons, but ramba wakamira mwana waDhodhu. Keep on standing on a principle. There are so many reasons dzekuroorwa nemuhedheni pari kujeka. There are so many reasons dzekuita worry. There are so many reasons dzekuvhiringika mukati meupenyu, dzekutadzira Mwari. But keep on swinging. Ndibatsireiwo kuona mwana waDhodhu vakomana achizunza banga rake pari kujeka ira, achizunza banga rake. We are not the giving up type wadikam. Hatisi vekudzokera kumashure. Hebrews chapter 10 verse 38. Vhesi randofarira. Hatisi vekudini wakomana. Hatisi vekudzokera kumashure. Hatisi vekudududza. We are not the backsliding type. This world iri kutsvaka kuti torera tariro. Well, nyika ino iri kutsvaka kuti tidhaute Mwari. Nyika ino iri kutsvaka kuda kuti tisare tisina chatinotaririra cheupenyu. Tisare tiri hopeless. Uchitadza kuita mari, vamwe vari pasaidi newe vachiita mari. World ino iri kupotrewa, iri kuradza kunge Mwari asipo pari kujeka ere. Keep on swinging, mwana waDhodhu. Ndo zvinodiwa nenyika ino. Inoda kuti iratidze sekunge a God is a distant God. Mwari uyu haararame pakati pedu. Pari kujeka ere. But iwe neni tinonyatsoziva kuti Mwari aripo. Akandiunza kuti ndisvike pandiri pano. NdiMwari. Unorinzwa inzwi mumwoyo mako richikuti ita zvakanaka. Mwari unomuziva. Keep on swinging. There are some times when you come to a point of doubting his presence. He is there. Nangoya kuzokuudza mwana waDhodhu haana kurealiza kuti banga ruoko rwake rwanga rwaabanga. Pari kujeka ere. Ndo zvinoitwa naMwari. Pane nguva dzaasingauyi, dzaasingazviratidzi, but pane nguva dzaanoshandura. Not your circumstances, but your resilience. Pari kujeka era. There are some times when he just changes your character. There are some times when he just changes your attitude. He is still God. Pari kujeka ere mudikam. Pane nguva dzekuti hapana chekudya, hapana kana pekutangira. Yeti Mwari ungouya kuti rara mudikam, even nenzara. Wotorara kotoedza. Wotomuka wotoenda kubasa. Hauna kudedera, hauna kana kubvunda, kana kuita give up. There are some times when God just appears not to change your situation but to give you strength. To just give you an attitude, to change your character. To strengthen your faith. Maari so pari kuvatika here wadikam. Pane mamwe situations asingatsvaki mari, pane mamwe situations asingatsvaki resources. Mwari paari kungoda kungotsvaka character yako so kuti unomira neni here mudikam. Pamwana waDhodhu zvaida kuti zviratidze Mwari vakaapia, ruoko rwakaita banga. That's how God appeared in his life. God is there vadikam. Tisazvisungirira, kuna vanhu vari kuzviuraya. Uyu anga ane reason yekuzviuraya, kungomira kurwa kuti achibaya henyu. Pari kujeka here vadikam. He had that reason yekungoti urayai henyu wakomana. Ko ndicharwirei? Vamwe vangu vandisiya. Ko ndichaitei? Vamwe vangu vandisiya. There are so many reasons that he could have given up his life. He could have taken his life. Munoziva kuti taakurarama munyika yekuti unozobvunza kuti are we this weak? Are we a weak generation? Tatave vanhu vasina kutenda kwakadi. We cannot stand challenges eupenyu. Are we this weak? We are compromising too much. Some are giving up. They are destroying their lives through drugs. Are we this weak? Vamwe tapinda mukudhakwa. Are we this weak? Vamwe tabva tapinda muupfambi. Are we this weak?
tiri wiki zvakadiko pakutenda kwedu. There are some times when God wants to test our faith, want us to kutingokurira machallenges ari matiri, ende tikangoyambuka ipapa, we are untouchable. We are written in the books of life. Sekungoverenga kwatiri kuita Mwana waDhodhu, inzwa Mwana waDhodhu, zita roda kunyorwa mubhuku reupenyu. Kudenga hakusi kungozonyorwa ndonda, hakusi kunyorwa vanodzokera shure, hakusi kunyorwa vanopererwa netariro, hakusi kunyorwa vanhu vasina patience, hakusi kunyorwa vanhu vasina faith. Pari kujeka here vakazara nefear. Denga hakusi kupinda vanhu vanotya. Pari kujeka here vadikam. Pari kutsvakwa vana vaDhodhu vanomira in some situations. Those who stand. You may stand in prayer. You may stand on principle. You may stand on your faith. Pari kujeka here mudikam. Keep on swinging. Ramba uchita zvakanaka. Even mari dzisiri kubatana. Economy iri kutestai. Uchavimbika here mueconomy yakadai. Uchamirira Mwari here muzvinhu zvakaoma kudai. Pari kujeka here vadikam. Ramba wakamira Mwana waDhodhu. Hatina kupiwa mweya wekutya isu. 2 Timothy chapter 1 verse 7. Hatina kupiwa mweya wekutya, but takapiwa mweya wekutenda. Pari kujeka here. Now, mukatarisa chanza changu chinochi. Ukuku, it's fear. Kunoku, it's faith. Kana uine fear, you don't have faith. Kana uine faith, you don't have fear. Zvinhu tu izvi ndo zvinotiratidza kuti uriwo kwani. Do you have faith in God? If you have fear, uri munhu anongotya, uriwo kwaDiabolos, and the devil capitalizes on fear. Mukatarisa vanhu vanoenda kun'anga, vanhu vanopandukira Mwari, vanhu vanodhauta Mwari, it's because of fear. Fear of the unknown, fear of the future, fear of the past. Pari kujeka here apa. Unongotya mudikamu wakazara nekutya. Vanhu vakadaro munoitiswa yese yese because muzere nekutya. Pari kujeka here apa. Ndakatanga kuona kuti zvimwe zvinhu zvatinotya muupenyu. I was one of those people who were so much afraid of losing my family. I was so much afraid. But ndichizoona netsaona dzimwe dzedu dzichitika kuti ndege yadona yaparara yauraya mhuri yose, pano paita kombi yarovera yauraya dzinza rese, makuva 10 akaungana, Jobhu akamaunganidza 10 makofini pamberi pake. We are told of these stories, but we are so much afraid that we are ready to compromise in order not to lose. Pari kujeka here. Ndakaona mwana vachienda kujeri vadikamu. Vachienda kujeri nemhosva dzavasina kupara, and losing almost everything, losing even their families. What do we have to fear in this world? Zvekusvika pakutadzira Mwari. Pari kujeka here vadikamu. Fear. Hatina kupiwa mweya wekutya. Pari kujeka here. We are not given the spirit to give up. Never give up mudikamu. Quitters are not winners, and winners are not quitters. Pari kujeka here. We are tiri vakundi nekupfuurisa. Tiri vakundi nekupfuurisa. Pari kujeka here vadikamu. Stand mudikamu. Others stand for something. What do you stand for? Chii chauri kumiririrawo mukati meupenyu huno? Chii chauri kuzikanwawo nacho? Kutambura uri kungotambura. Uri kufireiko? Wabva waita mufakosi. Wafa panyika uchifira pasina. Mudenga woshayikwa kufira pasina. Uri kumbofirawo chii? Can you say, I'm in this situation because of God? I'm in this situation because of my family. I'm in this situation because of my church. Urkufirawo chii? What cause are you dying for? Pari kujeka here. At least die for something. Kwete kungofa nje rufu rwebenzi. Pari kujeka here vadikamu. Ndibatsireiwo kuona pana. Mukomana uyu Mwana waDhodhu. Banga raita, ruoko rwake rwaita banga. Now, a sword muBhaibheri, sword mukaverenga kuna vaEfeso kuya nguo dzekurwa nadzo. Vanotokutaurira kuti a sword is the word of God. A sword is the Bible. Pari kujeka here vadikamu. Munondo ndo shoko rinopinza nhevi dzose, Old and New Testament. Rinocheka kusvikira panoparadzana mweya nemongo. Pari kubatika here. Irori shoko raMwari. Tikaritora iri rine zviprofita zvakakwana zvinogona kutivhenekera mukati merima. Irori shoko iri. Saka zvikanzi panapa banga rakaita nyama imwe nenyama yemwana waDhodhu.
ndoda kungozvitorawo ndimbozviisawo seallegori pari kujeka here. Just want to take this as an allegory. Saka panapa zvikanzi torawo shoko raMwari irori bhaibheri mudikamu rivewo part of your flesh. Let it be part of you. Whatever you say, vanhu ngavabhoikane uchitaurawo mavhesi, vanhu ngavabhoikane uchikota shoko raMwari. Thus says the Lord. Pari kujeka here vadikamu. Mwari anoti kudii? Ngavabhoikane zvavo. Kune vanhu vanofinhuka kana uchivatsiura upombwe nekuda kweshoko raMwari. Kune vanhu vanofinhuka kana uchingokota bhaibheri. Ngavadhiniwe. Asiwe mwana waDhodhu, shoko ngarive pamuromo wako nguva dzose, paunogara pasi, paunofamba, paunorara pasi. Shoko ngakuve kurayira kwako. Shoko ngarive rinobatsira mapfekero. Shoko ngarive rinobatsira unodya. Shoko ngarive rinobatsira maitiro. Pari kujeka here vadi. Let the word of God be the guiding principle of your life. Hatinyari neivhangeri. Kune vanhu vanonyara kuzikamwa kuti ndeve church. Even pama status avo, they don't want to show kuti vanhu vaMwari. Pari kujeka here. Kana vachiita zvavanoita with their friends, they don't want to be known. Mabasa they don't want to be known kuti vanhu vaMwari. Because vada kuita utsinye. Havanozodhererwa. Kuzikanwa because oda kuva mischievous. Pari kujeka here. You should be known wherever you go kuti uri munhu waMwari. Be known. Pari kujeka here. Shoko banga iri rakaita ruoko rwake rwakaita banga. It became one body part with him. Let the word of God ooze. Ngaribude shoko mauri. Kuti this what you do is informed by thus says the Lord. Pari kujeka here. Zvese zvaunoita. We are compromising today because hatina nguva neshoko raMwari. Ngatimirei pashoko vadikamu. Shoko raMwari ngarive a guiding principle. Ndosaka Pauro akati hatinyari neiri vhangeri nekuti isimba ndo simba redu iri. Pari kujeka here. Kana tichifa vakomana, ngatifirei shoko raMwari. Ngatisanyara neivhangeri. 2 Timothy chapter 1 verse 12. Ndo inodaro. We are not ashamed of the gospel. Hatifaniri kumbonyara naro. Ngatizikanwe kuti isusu hatidai tiri vanhu vaMwari. We are not ashamed. Mukatinzwa chakati hatidyi nguruve dzedu. Takazviwana mubhaibheri. We are not ashamed. Come with your other theology. Kana zvisiri mubhaibheri. We are not ashamed. Pari kujeka here vadikamu. Tinochengeta sabata. Unashamed. Atinyari neivhangeri. Ngazvive matiri vakomana. Pari kujeka here vadikamu. Thus says the Lord. Tikange tichitungamirirwa neshoko raMwari, hatiiti kuda kwenyama, hatiiti kuchiva kwenyama. Shoko raMwari ngarive a guiding principle mukati meupenyu hwedu. Ndibatsireiwo kuona mukomana uyu akaverenga Ecclesiastes muparidzi chapter 9 verse 5 kuti chese chawana ruoko rwako chiite nesimba rako rose, pasina hunyope, pasina nungo. Pari kujeka here. Tingapedza zuva rose kutaura pamusoro pehunyope. Tave nevanhu vane hunyope. But chabana ruoko rwako kuti ita nesimba rako rose. Nekuti hakuna zano kana zivo shiori kwatiri kuenda. By the end of the day we are all going to die. But what's the meaning of your life? Chii chawararamirawo. Pari kujeka here mudikamu. What legacy yawasiyawo mudikamu. Muchinda wendibatsireiwo kuona. Achiti pano handibve mwana waDhodhu. Achiti chawana ruoko rwako ita mudikamu. Ita nesimba rako rose. Pari kujeka here apa vadikamu. Zvikanzi only lazy people. Lazy people. Ndo vanoti vanodya zvavasina kumutsa. Lazy people. Vanogocha mhuka dzavasina kumutsa. Proverbs chapter 12 verse 27. Idya chawamutsa. Pari kujeka here. Gona skiri rekumutsa kuti udye. Pari kujeka here vadikamu. Eka mutsa. Endawo unotanga and eat what you have started, what you have worked for. Pari kujeka here vadikamu. Toti kungomirira kuva munhu ari lazy. Nanzi ndakapfuura ndikaona nyope inenge dhoo riri pamahinji. Proverbs chapter 22 dhoo riri verse 13. Zvikanzi nyope inenge dhoo riri pamahinji uchingoenda humbangu kudzoka humbangu. Ndo zvinoita a lazy man on his bed, a lazy woman on a bed. Unenge uchingotenderera uchitwita ukangotenderera uripo. Laziness. Muka mudikamu, go out there. Pari kujeka here. Verse 14 obva ati nyope inoti kune shumba
panza apa kubudike zvinosungisa ye zvakazodii wakambozviedza hapana kune shumba kunze munzira dzemumusha hamufambike hazviitike. You always have a reason for not doing what you should do. Pari kujeka here mwana waDhodho muka, keep on swinging, keep on swinging. Even if you are alone, do it, start, be a self starter. Haikuna kuda kuva munhu anomutswa, kuva bhara rinosumudzwa apa richiendeswa uko tiri tese revadikamu. Mwari hana matiki uyu if we are lazy. Ndosaka takapiwa mutemo weSabata. Rangarira zuva reSabata. Mutemo chaiwo uri mukati mezuva rekuti thou shall labor 6 days ndedze kushanda, 6 days ndedze kumhanya pari kujeka irapo uchimira uchingwavha 6 days thou shall labor and have time to worship God on the 7th day. Pari kujeka irapo wova nenguva yekunamata Mwari. Haana matiki Mwari uyu nenyope, haana matiki. Musanyeperana. Mwari anoda zvinhu zvekunamatwa nazvo, haana matiwi nenyope Mwari uyu. Pari kujeka here vadikamu, ende hakuna nyope inopona. Mwana waDhodho, ramba uchizunza mwana waDhodho, ramba uchimwaya ruoko. God is going to come through. Keep on trying. Une project yauri kuzama kuita and you feel you are alone, you have no one to ask for help. Keep on swinging. Your help is closer, is right there. God is about to turn your hand into a sword. Pari kujeka here vadikamu, and very soon vari kuuya. Ndo pakandibata pakupera kwenyaya tichivharira nyaya iyi pakandibata zvikanzi vakomana vaona kuti mukomana hondo ahwina, zvikanzi vakauya apa ndopadapa, zvikanzi vakauya kuzopamba koga. Verse 10 mavara 2 words dzekupedzesera, vakauya kuzopamba koga. They did not come for anything else. Vakauya kuzopamba chete. Pari kujeka irapo, yeah, vakauya kuzopamba. There are people in life vanokuda kana uchinge wakunda chete, vanokuda if you make it. Kuna vanongoya pamuchato wako so nekuti wakuchata ndopaunotanga kuvaona vachibudikira. They don't care about you when you are struggling. They don't care about you when you need them the most. When you need a support, they are not there. Avapo. But ngakungonzi Manyepa uya, mufunge Manyepa uya, ndiye ave mukuruka. Unotanga kuona vachiuya. Pari kujeka here Manyepa uya ndiye hatuaneni. Unoona vakuuya. And they always want to take credit. Unorangarira tichiuya kuzokunamatira paya. Unorangarira here tichiuya kuzomira newe paya. Takambomupawo uyu 2 cents kuti atange. Pari kujeka here. But pawainyatsodida 2 cents, pawaida rubatsiro rwavo, they were not there. Vanongouya chete. Inzwa tipi mwana waDhodho. This is the tip. Let them come. Let them come. Let them enjoy your sweat. Let them enjoy. Let them. Pari kujeka here. You never know. Ndo zvakaita kuti mwana waDhodho anyorwawo. Iyo statement yoti vakangozouya kuzopamba koga. Ndofunga vadya, now they realized how they treated him. Vaguta, they now realized kuti this guy is truly a hero. Uyu mukomana uyu takatsikirira pamapendekete ake kuti tive paari. Ndokuzotanga kutaura. And we now have a hero. Tave nemhare. Pari kujeka here. Iwe uri mhare here mudikamu. Heroes don't keep grudges. Heroes don't keep stories of how they were betrayed. Heroes always move on because vanoziva kuti ndimwari. God allowed me to walk through the valley because he knew he would be there with me. God allowed me kupfuura nepamupata because vaiziva kuti vanenge vaineni. No one else should take credit of my success. Pari kujeka irapo. And izvozvozvo mudikamu, Mwari ngaapiwe mbiri neupenyu hwako kwete vanhu. Saka mwana waDhodho haana kuda kuvarangarira kuti maivepi panguva yaenda, maakuda kuuya kuzodya manje. Akati wati, uyai guys, let's eat the loot. Let's eat the bounty. We have struggled. It was because of you. Zvakaita kuti ndive neshungu. Saka let's enjoy. Ngavauye kupati kwako, ngavauye kumuchato wako. Even if vaisada kuti uroorwe, ngavauye. Pari kujeka irapo. Ndo kutsurika kwako, and that's your making mudikamu. Ndo kusimukawo kwezita rako, and through that you will become a hero. Kudenga uko wadikamu, mumwe elders anobvunza Johani kuti ko ava ndiva nani kwavo? Zvikanzi ndivo vakabva mukutambudzika kukuru.
vakasuka nguo dzavo muropa regwayana. Panyika ino tinotambudzika. We are crushed vadikamu, left, right and center. But we don't give up. Hatirashi tariro vadikamu. Tinozunzwa, tinokwevewa, tinokrashiwa, tinoitwa yose. Vanotita yavanoda, but we don't give up. We are used, but we don't give up. They treat us like masocks. They treat us like underwears. They treat us like tissues, like toothbrush, but we don't give up. We keep on swinging. Ramba uchidaro mwana waDhodhu. Ramba uchidaro mwana waDhodhu. Mwari variko kutirwira nekutibatsira. Mwari vakuitirei zvakanaka. Let us pray. Let us pray. Baba vedu vari kumusha wekumusoro kudenga. Maita yenyu Mwari nekuda kwenyaya yemwana waDhodhu. Tinotenda Jehovha, tadzidza nekuda kwa Eliazari. Tadzidza kubata kwa makaita mukati meupenyu hwake. When others betrayed, when others backslided, when others betrayed him, he stood his ground and he is now counted among the heroes, among the mighty men of valor. Ishe wangu tibatsireiwo pamagamba edenga. Tinoda kuonekwavo. Takumiririrai Mwari. Zvinhu zvichirema saizvozvi, toda kukumiririrai. Toda kusaita give up. Hatidi kutorerwa tariro nawakaipa. Hatidi kuwanikwa pa statistics dzevanoita give up, dzevanoita give in. Tibatsireiwo Mwari kumira nekuramba tichita basa redu nekutendeka. Tibatsireiwo Mwari, even if people don't recognize us now, they will recognize us later. I know heaven is recognizing us. Tibatsireiwo Mwari, murambe muchitiitira zvakanaka. Tive nerudo nehanya, even nevanotitarisira pasi, even nevakambotishandisa muupenyu, tirambe tichivaitira, tisatsiva, nekuti kutsiva ndekwenyu imi Mwari. Maita yenyu neshoko iri, chitisimbisai. Tinodawo kuva semwana waDhodhu. Uyu ndiwo munamato wedu muzita raJesu. Amen. Dibatsire ku
Amen.